Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages tichingoti maswera sei kuri sei kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzei tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chiverengaiwo nyaya yangu ndine nyaya dzakawandisa asi nhasi ndombokupaiwo iyi. Ndakaenda kuMozambique kwete kunoromba. Pandakaenda kuMozambique ndainge ndichifambira basa. I used to work in Botswana. This was way back mugore ra 1998. Then my company got a contract. It was a contract to construct marodi ikoko kuMozambique. So I moved to Mozambique and I moved there. This was 2000 early. Ndaigara panonzi pagorongoza, but driving to Kaya pana Zambezi river, we opened up that mountainous bush to start that road. Nyaya dzeng'anga dzekugorongoza ndaigodzinzwa. Gomo racho ndiro rainge riri headquarters yana Zlakama nana Matsanga ndo vainge vaine mukurumbira ikoko. Hanzi maiitika zvakawanda kana mhute chaiyo yaigona kungotanga kana mvura zhinji from Norway, asi kumwe kwese kwainge kwakaoma. Ini ndainamata chaizvo pandakaenda ikoko, otherwise dai ndainge ndisinganamate ndingadai ndakabvawo ndakatoromba. Vanhu vazhinji vekuSouth Africa chero varungu vaitoenda vachinopiwa mishonga. Rimwe zuva ndakapfuura nemujinga megomo imomo, hwainge huri usiku. Pane nzvimbo yainzi pamanjunju, painge pakaoma. Zvinonzi ana Matsanga ndipo pavaiita matrap emasoja ipapo paifiwa. Then masoja avo anenge aurawa vaizochekwa mabhora zvese nesikarudzi dzavo. Ana Matsanga voturika mumiti nemakavi. Saka zvinonzi waigona kuwana sango rose rakarembedzwa ana Dembele, kwete uyo wePSG but wemubhurugwa remasoja eFrelimo. And even vedu ava pavakamboenda ikoko, nzvimbo yacho yaityisa. Chero masikati wainzwa vhudzi richimira uchidarika chero uri mumotikari. Rimwe zuva ndakati ndichibva kuZimbabwe, ndaibva kuZimbabwe wainge huri usiku, and I arrived there about 11 p.m. Mota yakabva yangopera power ikadzima mukomanashi, ende ndainge ndatova pachikomo chepamanjunju. Mufunge apa ndiri 1 ari ega, ndakangonamata ndiri pasteering ndokubva ndabuda panze. I opened my bonnet ndokubva ndangosunungura water separator screw mbichana and released water and fuel a bit, then primed fuel. I don't know why I did this, even though the light water in fuel separator was not showing kuti mainge muine mvura. After I primed, I went back to my seat. I prayed again, then I started the car and fired it back. Ndakadriver my remaining 30 to 40 kilometers, then reached camp ndikarara zvangu. Hapana chandakaona kana kunzwa, but later ndaingonzwa vanhu vakawanda vachitaura kuti vaidzimirwa motikari ipapo pasame spot kugorongoza mishonga iriko zvechokwadi. Ndakaona varungu vachidyiswa nesome local women zvekutosiya mhuri kuSouth Africa. Umwe ainge ava kutogara kumaruzevha nemukadzi waakasangana naye uyo ainge aine nhumbu yake. Umwe wandaishanda naye muZulu aiti kana nguva yekudzokera kumusha just for a week kunoona mhuri yake yakwana, aitochema kuti weduwe, I am leaving my baby, achichemera chimwe chihwezu chainge icho chaainge ava kudanana nacho chepagorongoza. Ndaiva ndisingatendi kuti zvinhu zvakadai zviriko pagorongoza. Ndakaona Mashura. Varungu vaidyiswa izi mukoma nekuti malocals vaishanda mucamp kitchen and rooms, saka vanhu vekunze vaigona kutobhadharana nemalocals ataishandira. Oisirwa, especially ukaita zviya zvekuunzirwa chikafu kuroom, wanonoka kuchaisa, or if not well zvinenge zvatovharana. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi
pagorongoza pakaoma. Hanzi vamwe vanhu vainge vachidyiswa nevarungu vakasvika pakukanganwa vakadzi vavo avo vavainge vasiya kuSouth Africa. Hanzi neumwe muzulu iyeye aitochema kutoti I cannot leave my baby. Apo hanzi chainge chiri chihwezo chilast number chekupedzisira chekuti tega taiseka. Zvakangooma hazvo veduwe. Saka murungu anokwanisa kutodyiswa zvekutodaro. Kana kuri kunzi wakadyiswawo murungu waunogara naye kana akazokuroora, you can come to my inbox and share with me your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Zvechokwadi dai Mwari vakwanisa kundiregerera. Izviwo ndo zvandakaita mukoma. Saka ndini ndakakonzeresa ruvengo urwo rwakazovapo pakati paamai vangu necousin brother yangu. Iniwo ndini ndakatanga kuuya kunoku kunyika yevatorwa. Ndakati ndauya kuno, then ndikabva ndachizoti kune umwe mwana wababa vangu, ndikati mwana wababa vangu ndinoda kuti unge uchizouya kuno. Zvechokwadi akati auya kuno, saka ndaigara ndichingoripota zvose zvinenge zvaitika kuno. Ndaibva ndangoripota kuti mama iko zvinozvi azoti nezvakati. Saka mamawo vakazongosvikawo pakutanga kungomukontrola. Then pakabva pachizoitika problem yekuti ivo amai vecousin brother yangu naamai vangu vakazoudzana mashoko. Saka amai ivo vainge vava kuti nekuti ndiwe wakamuendesa ikoko haafanire kuti ange achikuudzira zvekuita, ndiwe unofanira kuti unge uchimuudzira zvekuita. Saka vakabva vachizotukana. Paakatangawo kuuya kuno, taibatanidza mari patinenge tichitumidzira amai vanguwo mari. Iniwo ndaizoti kana oda kutumidzira vake ndobva ndati chimbotanga washanda kana zvinhu zvako zvazobhalansa. Saka mumwoyo make anenge akazongorwadziwa kuti saka wangu mubereki ndiye anonzi kana ndichida kuti ndige ndichimutengera zvandinenge ndichida kumutengera, ndobva ndaudzwa kuti zvinhu hazvisati zvabhalansa. Saka akabva achizongotanga kutumidzira amai vake in secret, isu vamwe tisingazvizivi. Saka dai kwanga kuri kunzi, saka ndakazoti ndava kuda kuenda kumba, mama vakabva vachizoti kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichizouya kana ne-t-shirt yake. Vainge vachitoda kutoti ndinge ndichiuya nechipfeko chake chemukati because musikana wake ainge ari munzira, zvinhu zvatainge tisina kuwirirana. Iniwo ndainge ndakataura neumwe mukadzi uyo aiwirirana namama. Iye ainge aine mwana wake ainge akabva kumurume, but nezera rake ndakaona kuti ainge achiri right even though ainge aine mwana wake 1. Ndakabva ndachizotaura naye vakabva achizobvuma. Then cousin brother yangu akatombotaura naye musikana iyeye. Zvakangondibhowa kuti mushure mekunge wataura nemunhu obva wachizongonyarara. Ndikabva ndaudza mama, zvikavabhowa zvekare vakati ndinge ndichizonguya ne-t-shirt kana kuti chipfeko chake chemukati kuti vange vachizonopa umwe wavainge vachiziva, so that cousin brother yangu ange achizoroora musikana uyo watainge tichida kuti ange achizoroora. Ndakaenda kumba kwake nditori nebhegi rangu, ndikabva ndati ndikuda kuti ndinge ndichisarudza dzimwe hembe idzo dzandichaenda nadzo kumba. Akatomboramba akati naisisi munoona sezvinoita here? Ndikabva ndati haungaiti hembe dzakawanda muno kuJoni, vanin'ina vako nemadzikoma ako vachitambudzika hembe, ndipe zvima-t-shirt kunyangwe zvimashorts. Saka akabva achizondipa ma3/4 short nema-t-shirt. Ndikasarudza nedzimwe bhutsu ndikati ndo zvatinotoita kuno kuJoni, unoti kana ukatenga hembe unobva wachizopa hama dzako. So mukomanashi ndakabva ndatora hembe dziya ndikabva ndachizoenda nadzo. Dzimwe dzacho ndo dzandakanopa vanin'ina vake, madzikoma ake, ende ndikabva ndachitomurakidza mapictures. But pane mamwe ma-t-shirt awo handisina kuzosvitsa, andakangotiwo mamwe acho ndainge ndichida kuzomapa vanotamburawo vekuvillage kwedu. Ndakaenda nawo ma-t-shirt awa, mama vakazosarudza imwe t-shirt nerimwe short 3/4 short, then mamwe acho tikabva kachizongopawo vana vepanext door vainge vachishanda panext door vachiita zvekufudza mombe. Mama vakabva vachizoenda neni kune umwe mukadzi uyo aiita zvechiprofita uye zvekare
achiita zveun'anga. Tasvikako kuya takabva tachizoitiswa mhiko. Ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga doro remuno muSouth Africa panogadzirwa munhu mukomanashi. Ndakazozviona kuti hachisi chinhu chekuti chinongoitwa in one day. Zvakanditorera nguva yakareba. Like ipapo ndakaenda net-shirt kwava kuchizodzoka, then ndikabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichizotenga doro remuno muSouth Africa iro randainge ndichida kuti ange achizofarira kunwa mukudhakwa kwake, because ivo vakatoti musikana wake sezvo ainge ava munzira zvaizonetsa kuti ange achizotora uyo watainge tichida kuti ange achizotora, but vakati tichamuita rombe rekupedzisira kuzosvika azoroora uyo wamuri kuda kuti ange achizoroora. Upenyu hwake hucharamba hwakangomuomera nekuti musikana iyeye ndiye wandaita kuti ange achizova zambuko rake. Mukomanashi ndakazodzoka kuno kuSouth Africa ndikashanda kutombokanganwa. Mama ndo vakazotondirangaridza vakati, nhaiwe ko wakanganwa here kuti uri kufanira kuti unge uchizotenga doro riya, nekuti vari kungobvunza kamadzimai kuti mava papi plus vari kuda mari yavo. Saka ndakabva ndachizotenga mablack label ari 6. Ndakaenda kune umwe malaicha ndikamuudza kuti ndainge ndiine grocery. Ndakatongotengawo grocery rekutongotiwo nemurume tikatombonetsana. Ndikati ndikuda kutumidzira amai vangu grocery. Ndikaenda ndikanomubatisa. Ndakabva ndachizotenga cooler box ndokubva ndachizoisa mablack label angu. Ndikati iri idoro rababa vangu, please ndikukumbirawo kuti munge muchizosvika naro doro iroro. Mama vakazondipa confirmation vakatonditumidzira picture yekuti zvechokwadi zvainge zvasvika zvinhu zvekare nedoro. Saka vakazondimirira, iniwo ndakazopinda murodhi. Ndikati zvekunetsana nemurume hazvina kana basa, because madzimai vainge vakati vainge vachazondipa munamato wekuti ndige ndichizogadzirisa marriage yangu. Ndasvika kukumba, takaenda kwavari madzimai vaya, vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda namama paguva. Takaenda paguva mukoma, ndini ndainge ndichideketerera. Vakati mama vangu vaisafanira kuti vange vachimbotaura kana anything nekuti vainge vasiri vehukama. So ndakabva ndachizotanga kudeketerera, ndikataura zita rababa vangu nezita rasekuru, ndikataura zvekare zita rabamunini, baba nyakubereka, cousin brother uyo wandainge ndichigadzira ndichida kuti ange achizotevererwa neshavi rehurombe iro rainge richizokwanisa kuti ringe richizodzingwa mushure mekunge aroora musikana uyo wandainge ndichida kuti ange achizoroora. Ndakadeketerera ndikamwaya bute pamusoro peguva. Zvadaro mukomanashi ndakabva ndachizotanga kunwa doro riya, but ndakangonzi ndinongonwa rishoma, then rimwe racho ndobva ndachizoridira pamusoro peguva. Ndakazosiya bhodhoro 1 iro ratakazoenda mugomo namadzimai tikanorisiya mubako. Takafamba mukoma zvekuti ndakanzwa kuneta. Ndainge ndichida kuti tinge tichikwira motikari, vakati kwete, zvinhu zvakadai zvichivanhu unotofanira kutoti unge uchirwadziwa, ndiko kutoti mhiko dzacho dzinge dzichizoita. Tasvika kuya ndokubva tachizonosiya bhodhoro iroro mubako. Vakarisunga nemucheka wered. Saka mukamucheka ikako kered vakanyora zita iro randichati Evelyn, zita remusikana uyo wandaitarisira kuti ndiye ainge achazotorwa nehanzvadzi yangu. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti Evelyn uyo akazotanga kuenda kuchurch, kune imwe church yePentecostal, akabva achizowana murume wake uyo akamuroora. Saka kuti nditi Evelyn achazoroorwa nehanzvadzi yangu, haiwa kunyepa. Apa hanzvadzi yangu anoita chimwe chirombe last number. Apa ndinongogara ndichingotaura nemuroora achiti zvinhu zvakatooma mumba, hapana kana chiri kumbobuda, anoita sekunge akasungwa. Ndakangoti zvimwe kuda maybe pane vamwe vakadzi avo vaakasvika akatanga kudanana navo mujoni pane akamusunga. Yeti zvandakaita izvozvo ndo zvakakonzeresa kuti zvinhu zvisazofamba zvakanaka mubedroom. Ndiyo secret yangu iyi mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu shuwa vanhu vanongotanga kunzwira godo pasitombo rina. Hanzi nekuda kwekuti ndini ndainge ndakamuunza munomu muSouth Africa, ndainge ndichida kuti zvose izvo zvaainge achifanira kuti ange achiita
aifanira kuti ange achizviita kuburikidza neni ndikatanga kumunyeya naamai. Amai vakabva vachizohakira vakabva vati tinofanira kuti tinge tichimugadzira. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi mhiko idzi kuti dzinge dzichiparadzwa dzinokwanisa kungoparadzwa chete kana aroora Evelyn. Dambudziko riripo nderekuti Evelyn wacho akabva achizoroorwa ende akatochata. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti iniwo ndine dzimwe nguva dzekuti ndinopota ndichinzwa mavoices avo anenge achindiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichikomita suicide, but ndinotya mukoma, hana yangu inorova kuti ndinge ndichiita zvinhu zvakadaro. Saka handizivi kuti ringapedzwa nei dambudziko iroro. Murume ndomuudza here kana kuti kwete? Please ndibatsireiwo. Izvi zvakazototanga mushure mekunge ndabatsirwa. Murume wangu akati atenga motikari patakaenda kuZimbabwe. Pandakadzoka ndo pandakangotanga kungonzwa mavoices. Chinondinetsa ndechekuti ndinonzwa voice riri voice raamai vangu avo vanenge vachiti zvisungirire. Apa mama vangu munhu anonamata. I've never told anyone. Zvinhu izvi ndingangoti kuda zvatova ne7 months kubva pazvakatanga kuitika. When you post my story please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndinonzwa voice ramama vanenge vachiti dai wangozvisungirira. Hanzi zvakatanga mushure mekunge murume wangu atenga motikari tikaenda kumusha kunorakidza vehukama motikari yatainge tatenga. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.